ero ndimai ninere ndiri kumbogadzira turuni twangu mwana yesi kati ibatai ndini ndakudaidza wageze maoko chipomira iwe haiwe wageze maoko andinombo ndo toilet ba ndini ndakudaidza uye pano ngasigoda uye pano ndini ndakudaidza zvambodini ndirudo kuise boho apa pane hokoyo wrong timing ye anofenda kumana chidika kufendi anofenda unoti munhu mapiki nefofiro unoti munhu wendiri kudaidza here ikambani huru iwe nakiso boho drilling batapo ndakapo akandipe masikipa mairi ndikati kai ndichengetero mwana wamai yangu maikuru anotsera iyash uya ndikupangidziri zvino wemwe nemuroizvi muroi badzi zvino wemwe nemuroizvi anodzike pasi nemicheni upinde kuti munyanza chaimo mucherere papi ipo apa ndo apa ndakabhuruka ndo pakapekwa azi kesi yacho inozi double kesi haiondomoki haiondomoki hatichaende kuchibhorani uchandira pano gadhi rangu raapa iwe unochotorapo chindeswa pakwapo zvino wengwa papisa ndicherere mvura iyakani ibatai mwanangu hai ivura torapo ngeri susu kudini tore bhara iri maivhai mine ndimbotanga ndarongedza hembe yangu haimbe tora tore bhara ndoda kuti umise bhara apo uise 50 kg ngarizare bhara maiko naso tore mavhoru kuda hawa hauti zvokutsuna zvaita zvoba susu kudini ndaakukupe mvumo tore bhara womisa apo wone kuti after watore mavhu iona ukanyamuri kurara nawo ukaita wateva zvoda kuita nakiso boho drink ikadzoke panapa haibati nyanza here mvura apa chitore bhara ende kuise ndodzoka ndichitora tore bhara 50 kg koshori yacho iriapa ndikutodzinge huku ndosvika ndiri kuti shu hazvina ndanda tichitore bhara uise 50 kg umu uende koogadzire zvakanaka uone kuti nakiso boho dringi kwauya panapa ino tazobate nyanza here zvazvimborisiya